Wait. Follow. Never what I'm sending my notification. Is it a noise for my notification? Posting it disturb one. Hello guys. Hi guys. Mama, notifications. Uku. The Bluetooth device is ready to pair. Alright guys, gotta say Makadi, it has been long. Maneru, Mangwanani. Mamuka sek matima lenyika njita ewa. Gatsanga nepa napa pachirongwa chanasi. Guys, want to get it out. So what's up? Want to get it out, guys. I'm not feeling too well, I'm not feeling too well. So I'm going to say muna agaraitachi appointment. Kuti ndichati ashchaiti. I'm not feeling too well, guys. Kujimu makusenu kundadonegwa nesimbi. Anmona saka izvangu zviri kurwadza zvese izvi. Ndadonirwa nesimbi makuseni kujimu saka izvangu zviri kurwadza izvi. Ndadonegwa nesimbi, guys. I don't know what happened. Andisitomboza chichaitika. Simbi kungoya kungonditi pamusoro saka apa pangu parwadza singaita. Apa. Pari kurwadza zvisingaiti. Saka nangoti semunhu anganingirira, semunhu anga atoisa post kuti ndachida kunge ndatorara, guys, because ndambopuwa akufona musikana. Chimbomira baby girl ndimbotaura chimbomira ndimbo okay. So yeah guys, anziko kudzikamira. No Patricia handisi kunzwa zviripo, ndadonegwa nesimbi. Mira akutofona. Right. Ndadonegwa nesimbi, guys. Ndadonegwa nesimbi kujimu. Kayakandirova zvokutoti apa zvodoti imika. Deya ndikuti apa indirova musoro ka. Meno chichanga chaitika, guys. Ndadonegwa nesimbi kujimu makuseni. Saka side rangu rese riri kugwadza iri. Ndatoenda kwa doctor ndikapuwa mapiritsi omandapiwa so. Saka mapiritsi anga ada kutondivatisa. Kasina ngoti arega ndishingirire zvoti tingoita zvipere. Animona iyi live because kuna umwe anenge achida kuzoya, kuna umwe arida kuyawo nelive yakewo. I think ni Friday because makwana ndendiri busy Friday. Pane mwada kane live yake. Sangati arega tichingoita because hapana zvokuita because tanga tatowepo. Alright guys, ngatisangane pachirongwa chezuva ranhasi anditika pa Sis Melly's diaries tichinti aiwa dedzai vamwe tingoti one day. Imi makaona video anditika. Unfortunately, if I play the video, ndikakutaridzai Zuka ane ma-sensors anotiblockera. But I would like to believe most of you have seen the video. Antika makaona musikana ari ku South Africa kuno kumwana wechidiki antika watototi mwana wedu antika akatorerwa Chillis miripiri chayo inovava iya antika vakange vachimukwiza naye kupi kuma private parts ake handichimaona. Saka nyaya yacho haina mbotaurika, haina mbonyatsobuda pachena kuti zive kuti chichi nyaya yachoitika chii. Takangoziva kuti kuri kunzi murume mukadzi womunhu au yakaisa chili things like that, but hatisi kuziva kuti chachiri chokwadi kana kuti kuri kunyepa, hatisi kuziva till antitika vimbai vachamaseja kana vauya dondiwari vavo ndio vatoenda kubasa nhasi kubhawa kwangu, vatabva kubasa kwavo vakati kubhawa kupe because chero kusumudza kireti redo runhasi ndasingakwanisi nezvapari kuita, right. Saka aiswa Chillis kudaro vamwe vakaspekulata kuti kanzi mukadzi womunhu, vamwe vakati hasi mukadzi wemunhu ihure ora rikasamucha Chillis rikadi ikaita nyaya yakangoterera, but hatina mbowana mafacts zvakasara kuti nyatsoziva nyaya zvairi chaiyo. Mwana uyu hana kunge ataura nyaya yake pane any platform kuti zvii zvakafamba sei chichikuitika. Vanhu taingospekulata, we were just speculating tichingoti
mukadzi womunhu apinda nenyaya yechikomba, mukadzi womunhu aenda kunoisa munhu chili chichichi. Vamwe tikatobvunza kuti how did she survive naimi Chillis nekuvava kwayo kumuvhura makumbo. Ende nyaya iyi ikai nhasi regai tichinyatsozinzwisisa from the horse's mouth kusvikira tazobata mwana uyu nhasi nezuro. Ndikati kwewewo nyaya yako unoda kuti tipakurira rini? Tamirirazve nguva yareba tangomirira kuti tipakurire. Hatichazivi kuti zviri kufamba sei nenyaya yekuti zvaita ugwande zvechokwadi ndezvekunyepa. Iwe chidouya utotudza nyaya yako wega zvizere vanhu vazive kuti zvii zviri kuitwa zviri kuitika. Anomaona akati aiwa iko zvinezvi ndave ready time yandasakwanisa kutaura nezvazvo because I was traumatized, right? Regai ndigare ndakutaurirai guys panapa, ndigare ndataura nichidai so pano paSis Melly's diaries guys. Andika munobvumidzwa kutaura zvakasiyana siyana semafungiro enyu, asi zvokuti munotuka I'll straight away block you ipapo. Hapasi pamvenge kumvenge ndokwamunoenda, ndokwatinoenda tonotukana ikoko tonobvarana ikoko. Pano papeji pangu andika ipeji randakakreatira munhu wese ane nyaya yake yanoda kutaura pano akasununguka. Handimaona without judgment, handiti kuti munhu asununguke. So mukatanga nekushaudha handika kahunhu kakatinoita kumvenge mukakatora mukakaunza pano handika then muchavharira vanhu nyaya dzavo dziri riu kuti vauye kuzotaura. Handimaona so pano tinotaura dzese, munhu anenge achitaura nyaya yake ega sezvairi, anenge achitotsvagawo help sometimes. Umwe anenge achida tongokuudza kuti guys ini ndakafamba neroad iyi, musafambe nayo because I've been there done that. Handimaona avoid it. Handimaona pamwe unenge uri musituation iyoyo unobva watobatsirika. Handimazviona saka kana uchida kutuka handika kumvenge kwakakuriko hatina kuvhara gupi remvenge. Ndosaka takadi pana patinoti no bullying. Handimaona ndosaka ndakasplita ndikati kuti ndimabatira malive yakumvenge handichakwanisi kutaura chokwadi guys. Mvenge kwarave 130,000 people ka and inini wacho ndakarivhura handichakwanisi kucreata kukontrola vanhu varimo. Handichakwanisi, ndinombozama kutobloka kutodii, handichakwanisi kuti ndivacontrol. Handimaona but pano papeji pangu I can control. Handimaona because mamwe maposti anenge achiiswa asina kuiswa neni. Handimaona saka kuti ungozosvika uchitedza every post per day panoapproviwa kana 2000 post kumvenge kana 1.5 posts. Saka imagine kuti imwe inenge chingobhula unotomisa akawanda chaumaoni maposti. Saka pano ndinongoya ndiri pano ndiri one ndakadai ndichita live yangu neguest yangu achitaura nyaya yake. Ukabhula munhu ndakatarisa kudai ndine mafoni 2 ane muri kuona ndine mafoni 2 ndinenge ndichiona uchingoita bullying chete kumunhu aurambidzo kutaura zvaunofunga handika but not bullying, no body shaming, right? No bullying, no body shaming. Ndatigare tabatsana ipapo, tigare taudzana ipapo. Handimaona kuti muite muchiziva kutukana here aiwa totukana asi kupi kumvenge. Handimaona kumvenge ndokwatodi kwatotukana pano no because we want everybody to feel free. Kana makaona live ndakaita yemagay vakasununguka guys, vakauya vakasununguka. Handimazviona because hapana munhu aivatuka. Avanhu vaitoda kusunzwisisa kuti zvinofamba sei. Saka kuna munhu akavatuka, kuna munhu akava vanhu vaitonyatsobvunza vakasununguka. Panga pachinakidza zvainakidza. Handimaona panga pasina bullying. Pakaita vecheaters vakauya vaiva handika vanochita vari mudzimba handika vane varume vavo vakauya panapa vakafila free kutaura nyaya dzavo. Handimaona zvakanaka. Handimaona vakatotenda. Pakaita akauya wedomestic violence waya akauya zvakarezve akataura nyaya yake haana kutukwa haana kudii akatotenda afterwards. Ndo zvatiri kuda kuita pano une nyaya yako yaruda kutaura handika iri riu kudai wakabetreyiwa neshamwari, kudai wabetreyiwa nemurume wako, kudai wabetreyiwa nenext door yako, you want to bring your issue pano kuti uite warning kune vamwe vanhu handika kuti utaure kune vamwe vanhu kuti guys zvinhu zvakadai zvinoitika zvaitika kwandiri ndo zvandasangana nazvo izvi. Pano ndo pacho. Handimaona pano ndo pacho. Thank you my Vanessa, right? So musikana uchirega tichimubata maji because she has been trying to call me tichinzwa nyaya yake tichibvunza mubvunzo zvakanaka tichinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei inyaya ndei. Dei video yanga isingablokesi guys zvino right blokesa kuti ndimuise ndikuplayere video haiite because no hauna volume. Why hauna volume? No volume.
ndiye musikana wacho watinaye but ari muushu ari kutravel ari mukombi kubva kubasa animaona so but asati ari kuya asina volume try kuti hauna volume no volume alright ndifonere wewe ndifonere andimona regaichi thank you baby girl, thank you. Yellow Kim, hauna volume, no volume. Visama earphones, no volume. No volume. Ana volume guys push. You can see and chimurikumona ana volume. Saka rigaiti gatimirire kuchagadzira ivideo call ari mukombi ari kufamba animona. So rigaindi mudzoti no volume. No volume girl. Right. Ana volume guys. Saka arikuti arikundinzwa but isati sikumunzwa. Animaona arikuti arikumunzwa anzi tadi kumira Roslyn arikuti arikuenda ku Pretoria. Samsung Kenditi mbobvisa ma earphones. Mbobvisa ma earphones. Right. Rega itinzwe. Ndamuchambobvisa ma earphones tuone. Animaona. Right. Right. Let's try. Sanda muti phone tone. Right. No. Wona ngatite let's ngati stop kuita video calling ita WhatsApp calling stretch. Let's try WhatsApp calling. Because hauna volume. No volume. Right. The guy atra hana volume. Right. Hello? Hello. Right. Takukunzwa manje. Fair video call ndiyanga ichiramba. Yes can Kim. What right here? Maswera say. Waswera seiko baby girl. Maswera po. Right. Tinokugamuchira pachirongwa chezivara nhasi pano padiaries pana pachiti rigatimbonzwa nyaya yako vanhu vari kuda kunzwa nyaya yako iyi nyaya iyi yaitika vanhu vakasara vachingori suspense kuti chokwadi ndechipi pakabuda maversions akasiyana anga akawanda handitoona aitaurwa nevanhu saka taishaya kuziva kuti version chaiyo ndeipi handitoona saka nhasi tikati rega tinzwe pachirongwa kuti zvii zvakaitika chii chakaitika. Kim, can you please tell us what really happened the day rawakaiswa Chillis? Chii chakaitika tirondedzere. Okay. Ndiyo ndakaiswa Chillis ndachangobva kuZimbabwe. Shakira yakonekti chiradio ichi. Mati ndachangobva kuZimbabwe ndatochipinda mumba nditi padaenda kubedroom kwangu mumba manga muina Lucy na Lynn vanondaigara navo. Saka ndichingopinda muroom mangu ndakabvisa hembe ndatsvatawe ndichida unogeza. Yes.
Takateerera. Hello. Kim, hello. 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 Tukunza. Murundinzwa. Okay. Ina mumbwana kashandika tawo ndikanipasawo ndonogeza. Then Lucy Bar. The Bluetooth device is connected successfully. Jamani ndakubuda. Saka ina kangu kumwe munhu wechikwereta nomboita basa nezvakawa. Alright, wari kuti Lucy ndiani? Alright, Mira. Wari kuti Lucy, hold on. Ndakangane vanhu vachitopinda. Mira tibvunze mubvunzo. Wari kuti Lucy ndiani? Kune vaenzi Lezalin. Kim. Vaenzi, alright, mire ndoipo vaenda. Kim, hello. Vanhu varutsvaga iwewe. Vandobuda paipa ndombozoti nyaya yangu. Vandasaona nzi chimuruda nechine boyfriend yangu ere chichinde. Mukomana ndakambodana naye but not now. Ndakatomubloga because ndasikuita kutaura naye. Mukomana angaripo the reason why mukomana ajara uchengetwa nevasikana. Saka iye aida kutoti akanganisira musikana vanogara naye because anga kuti unogara neni. Saka sina kwandazviona zvese before vandamusiya. So ini ndisandaenda kuZimbabwe ndakanetsana Lucy. Ndanetsana naLucy kudaro Lucy ndakatomudza kuti ndanetsa nonetsana ngatimborovana iwe neni. Saka iye akanoti hakwanisi kuzviita. Vatsvaga ake ndiye akatsvaga nhamba dzemukadzi iye. Alright. Iye mukadzi ndakazomuona apa taenda kukoti akatondiudza kuti mafriends ako dzavakanditsvaga ndasarubodzi kotoda ni mukomana wangu. Okay. Kim, kana uchiti kana uri kundinzwa here? Nyaya vanhu vapindura ndakavapindurawo after that watinotomboya kutaura newe watanga kundigera mabraids nane mabraids musoro watanga wandikata mabraids after that vadatohambama nehwana wacho vadanzoti vanga vari 3 including mukomana anga akatombomira for a long time vanzi iwe uramba wakamira ipapo nemukadzi uyo anozvita nenhungu ndopakabva azoyawo but angavita sekuti bata makubhondise miri ndomaititire zvakaita. Alright. Rega ndimbobvisa hello bira ndibvise kubluetooth. Hold on. Hello Kim, hello. Ari kudonha handisi kuziva chichi kuitika ndoda kutinyatsonzwisa step by step saka iye haasi kundinzwa guys hanimaona saka ndaida kuti tinyatsobvunza mubvunzo hanimaona titinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Alright. Maraiti fone zvakare. Ndabvisa speaker. Hello, ndabvisa speaker ndofunga ndandisingakunzwi. Uri kundinzwa? Ndiri kunzwa. Alright, good. Right. Uri kuti Lucy uyu Lucy ndiani?